But hamuna kuzowedzera wera, hamuna kumujikisa ere. Ichokwadi prophet ndakanga ndarwadziwa nezvenga zvaitika saka ndakatsvaga mushonga wekumupa kuti aonewo inini ndoga. Munobva kupi? Ndobva kwaRusape. Kwakadii kwaRusape? Kwakadii kwaRusape? KwaRusape kuri nani muprofeti murume ari kurwara. Enda kumberi. Murume ari kurwara nei? Handisi kuziva pfungwa dzake ari ngotaura taura, handisi kuziva chii chinyatsoitika kuti kutoreka njere here. Pazvakatanga zvaita sei? Pazvakatanga akawanikidzwa aine mukadzi wemunhu, ndopazvakabva zvangotanga. But nyaya yavaina kuenda kumatare here kumamisha zvokutongwa zve? Yakaenda. Bva yaita sei? Akabuda achinzi haana mhosva. Akagona unoramba asabatikidzwa. Ichokwadi. Varume handidi kuti mutore manotsi ekundoramba imi mabatikidzwa apa. But waakatorera mukadzi ane mashoko aakataura akati chii? Akati mabudirira henyu kuramba mhosva mukabudirira henyu asi yangu haipereri ipapo. Ende haina kupererawo ipapo. Nokuti imi pamataura nyaya yekuti murume ari kurwara ndiri kuoneswa kuti akasotwa nemunhu waakatorera mukadzi wake. Saka ndokutenderera kwaari kuita pfungwa. I think chidzidzo kwamuri vanhurume muri pano kuti unogona kubudirira kuramba. But pamwe pacho hazvikufadze kakuti urambe asi uchizongobatwa. Uchinzi warwara wakaramba asi waakurwara. So toda kuti murume wenyu aite zvakanaka. Mungadeo ndimubatsire here? Ichokwadi prophet ndozvandatourirawo kuti mundibatsirewo. But hamuzi kundiconvinsa. Why ndiri kuti hamuzi kundiconvinsa? Nokuti murume ari kurwara ndazviona. But hamuna kuzowedzera here, hamuna kumujikisa here. Ichokwadi prophet ndakanga ndarwadziwa nezvenga zvaitika saka ndakatsvaga mushonga wekumupa kuti aonewo inini ndoga. Vari wrong here? Kore kuti mana mai makatoona pane mushonga wokujikisa munotoda. Kana paina ari kudhuze namadha ndiudzewo kuti vati chii koko. Kujikisa munhu hakuna kunaka. Nokuti ukajikisa munhu zvinogona kuzopfurikidza. Munoona chakaipira mushonga rikaindidzidzise mese. Mushonga yedu yechivanhu yakaipira chinhu 1. Yekuchipatara unotopiwa riri piu rakagadzirwa rinenge rakanzi 5 mg. Wonzi pamunhu kuseni nemanheru. Zvino yedu yekuti unoita kunombora wega netablespoon iyo. Ukaona ati nonokei kuchinja unoisa kana ari maviri. Munokuwadza vana vevamwene ava musadaro. Isa hatimbokurudzira vanhu vanojikisa munhu isu. Zvokujikisa hatidi. Nokuti indanzi ava baba vari kutendererawo musoro nekuti vakasotwa. But ona ikava nemumwe mushonga futi vakuti zvavawandira nhamo dzavo vakuti kugadzirwa kuti udhamudhamu hwomushonga havachaziva vapakati. Munhu anopenga achitaura pa the same time akapiwa kunyarara mudhara uyu ndiri kumunzwera tsitsi chokwadi.
izvozvo kune vangatomirira madha vakagara votonoti madha ndekupi kwamakaenda. Siyanai nezvekudyisa varume. Mukundinzwa here mainhana? Mandinzwa here? Murume haadyiswe. Chirega ndikuudze izvo kuti muende kunoita. Chekutanga, endai munotaura nehama dzemurume mavati kwandaenda ndanzi murume uyu kuti apora anofanira kugadzirisana nemuridzi wemukadzi. Ndiri kuzvinzwa Prophet. Kana vagadzirisana vanoita zviri right. Handizozivawo kuti mimi muchaitawo sei panyaya yekudyisa uyu. Asi ini ndinongofunga kuti rekedza tiroyonore mukomana wokudyiswa. Nokuti hazvinake rudo rwekuti munhu apote uchimukontrola kudai madha haruzi right. Chokwadi Prophet. Mufanira kuti mutendeuke ipapo mukaona pane mushonga inzwai hana yenyu kurova. Nokuti vanobata mishonga havana kubata vachidaka. Unotanga kubata uchifunga kuti you are justified. Asi unozoona watopinda muzvinhu zvezviya. Ndosaka muchiona munhu achinzi kana achitora chikwambo anotora achiti mushonga welaki. Pakunotanga pai wotozoona laki riya zimushonga riya rakutotaura zvariri kutaura kuti rine miko yaro. Unopedzisira waromba iwe usingade. Chisemudzai maoko ndiise nyasha paupenyu hwenyu. Father, as I pray this hour, I pray for your deliverance in the mighty name of Jesus. Glorify your name. In Jesus' wonderful name. Prophet Freddy, the Goodness and Mercy Ministries. Vanokuunzirai Restoration Night, Muswe Friday, 31 October 2025. For Goodness and Mercy Ministries, pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi, pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Restoration Night, pa Goodness and Mercy Ministries. Ngo9 ntambama kuze kuse yiphungwe udzanai iphungwe mwine munhu wa Mwari Prophet Freddy. Pa Restoration Night, Muswe Friday, 31 October 2025. Kuti munzwe zvizere, fona ipa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.